Kuti prayer hadzinge nhamo, prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. So when people don't know how Take to that work, again. Prayer hadzinge nhamo, inodzinga mweya wenhamo. But chinodzinga nhamo is what you do. Nekuda kwekuti ukanamatirwa demon repoverty rikaenda, iwe ukasahodha ukasatengesa, unoita nhamo usina mweya wetsvina. Nekuda kwekuti iwe wacho hauna kuzova neteaching yekuzoti chinopedza nhamo nechinodzinga mweya wenhamo. Two subjects zakasiyana. So the church now in a challenge yekuti people are migrating, vari kuchinja machechi. Uku kuri powerful ndakuenda unonamatirwa kubatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro. Halfway deliverance. Nekuda kwekuti kubatwa musoro uri kunamatirwa, kubatwa mukati memusoro uri kupiwa information inoita kuti uve strength and stand and do things. So muchaona kuti nekuda kwema situations nekoma kwa upenyu, vanhu vanonyanyoda kubatwa musoro wacho, vanotoda kunamatirwa, vanhu vanotoda kuti dai mufundisi aita zvakati. But nyaya hombe ndeyekuti people must give